Hey, mangwanani akanaka maZimbabweans. Nhasi ndinoda kumbotaura naye vafana mayouth avo vaning'ina. It's your future at stake. Munganzwa zvichitaurwa chinzi kune vision 2063. Most of us won't be there. It might be a good dream, but it's just a dream to soften you up. Kuti munyarare pama current problems akafesana nemi. Imagine you are 25 today. You are not working. You have never seen a pay slip or do a formal job in your entire life up to the age you are. My youngster, the future is bleak for you. Look at the current situation in our country. From the infrastructure, the general life of the public is pathetic. When I was your age, we never witnessed all this. Look around you. There are street kids, busting sewer pipes, potholes, you name them. I never witnessed this when I was a young boy. Never. I managed to work and marry. Ndikandobvisa mari yangu kwete kuti ndakabvisirwa nababa, yangu yandakasefa ndakakwanisa kundoroora mukadzi. Kundobvisawo kwandisvika monzi ndinokwacha. Can you afford to do that today? The answer is a flat no. Unless one of your parents is connected to this top echelon or hierarchy of ZANU, you can't make ends meet in the current situation in Zimbabwe. Madharaya anoti akaenda kuhondo. Regai ndikutaurirei vafana. Look at Heroes Acre, our national shrine. Do you know how much that cost? That was around 5 million in 1981 when they were constructed by Koreans. And the whole complex, it's about 23 hectares. If my memory serves me right. Right? How much does that cost per annum to run that thing? Because it's money. Munoti kwedi isu tinoti munhu akafa angava mwana toti kana tati chitenga 5 kg youpfu. Let's say tachitenga 10 kg. Pafa umwe mwana. Takutoredusa because hapachisina umwe muromo wokufida. Regai ndikutaurirei nyaya inoitika paHeroes Acre paya. Ukatarira how much it cost to bury a hero, we are talking of good thousands, US thousand. Just ngomuliga. But to maintain that place, panochengetwa namasoja, it cost on average $35,000 US per annum. That means vari kudya mari vakafa kudero kusvika ameno. Iwo chiti ukandoti utengese matobwe
kana tsubvu kana makabichi mustreet unodzinganiswa, uri kuda kurarama, but pane vari kuidya vakafa. Vafana sunurai, vafanai ndokutaurirai. Madhara haana basa nemeya. Iwo madhara anozviti takaenda kuhondo yavanoita sokunonzi vaigwa voga. Changamukai vafana imi mayouth. Vari kudya marike zvino vari vapenyu vakadya 15 billion kupedza yose kuti pu. Iwo usina kana dhirivishira wakawana pamusoro pazvo. Madiamonds okuchiyadzo haya. About 30,000 US worth of minerals are leaving Zimbabwe daily during the dark hours of the day. Achinda kunana Belarus kupi kupi. Asiwe unei kudzinganiswa namapurisa. Mukadzi anoshaya cotton wool, kana una mukadzi cotton wool yokuti utengere madhamu vako. This is disgusting. Vaningina. Changamukai. Madhara awa achadya mari vafa. Musati vapedza nemike zvino. No. It costs a lot to maintain that hero seka. That means vari kudya mari vakafa. Iwo mpenyu uchinyimwa. Kundesa ndiro plate yesadza paguva romunhu. Iwo uchishaya. Uchimhanyiswa nemapurisa day and night. Vafana sunurai. Indai mundo register kuvhota. Zviya zvokuti kuvhota hazvibetseri, hazvina zvezvobatsira zviya. Ndoda kutaurirai chokwadi. Because imagine pano panga pachifana kuvhota vanhu 100, pondovhota 30. Pane gap re70 vanhu. ZANU can twinkle around vachifixa manumbers. Vanokwanisa kuisira mabox, but mukandovhota makawanda hazvigoni kuitika. Inda muchikurigwa kufunga nesu magrade 7. Nai vafana, makaita sei vafana imi munoti makarevhura, makaita ma-O-level, mukaita ma-A-level, vamwenyu vakaenda kuuniversity, ndo vachitengesa matobwe ne-airtime mustreet. Vafana, wake up. Okay? Njanjike zvino dzakakanywa dzakabiwa because vanhu they are desperate. It's not because vanhu havadi zvitima. Vanhu are desperate. Ndoda kundibokudzai nenyaya yenyika yeZimbabwe. Yes, vakadzi vedu vanga vana mama problems havanawo kuti vane pamuromo this and that. Yes, but to be honest with you, tatina vakadzi vari dignified. Zvose izvi zvoitwa chimwe chichifambi choitwa ichi. In desperation, not that we have got bad, we have got one of the best ladies on the African continent. Vane hunu. Zimbabwe yanga isina chifambi chakanyanya. Chauya nezanu ichi. Ma street kids akauya nezanu. Musakwero nyepegwa nema. Ndikutaurirei. Bapana changamukai. Go and register in your numbers. Look at the way we are brutalized. Barbaric in South Africa because of this ANC and its leaders who are corrupt just as good as ZANU. We need to do something about our country. Otherwise, honestly speaking, munofa mchiga nokodze zvironda. Mukadzi wake achiti akainda akafamba achinda kana kuti iwo ukafamba unzi ateverai paenda muri kuiona panyora manga itsoka dzake apo. Usina bhutsu. Muchashaisisa under leadership yeZANU. Ndichapedzisira nomubvunzo. Uyu uri kuleadership yeZANU. Maiti masanctions akaunzwa ne-MDC, Tsvangirai or MDC Alliance, whatever you call it. Are the sanctions gone since you are now bedding them? You are now dining them. Are these so-called sanctions gone? Hamungatauri kuti Chamisa ndiye akauya namasanctions. Chamisa pati yake yakazvagwa zuro pano.
maiti tsvangirai ndiye akauya namasanctions namdc aenda here masanction zvamaakurara nemdc alliance mwana naharvest house muya masanctions aenda here musauraya vana nenhema don't kill the future of our grandchildren Mnangagwa and company muri madhara rudzii asina moyo madhara ezanu amuna moyo navanhu vezimbabwe makaita sei hapana chinokugwadzai muchiona vanhu vachipiswa kunana south africa here tinyarei vanhu vezano nyarai vana vezimbabwe vana vari kudambugwa matumbu namakarwe muna Limpopo vachiurawa nemvuu vachiinda kubanga rezenophobia kuSouth Africa. Please madhara ezano, can you spare Zimbabwe?